Uchitaura nemhondoro. Ah, ndinotenda. Ndozokutsvagira one reku kana ndatenga Number of Gabriel. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Tichapupura dare rembiya yechikomborero nemaropafadzo enyasha kuvana verudzi rwevatema kana vachinge vasunungurwa kuropa revatema vazoziva kuti mushoriwa ndiye muvaki wedare rezambuko pakati peraramo rinodzimura hondo pasi rose. Mbiya yandakabaya iyi ndiyo yandapedzisira kuya kuzokumbirira ndiina baba vandigere navo pamasowe parenje kuti tiende kunozadzisa zvechiteuro chekuchingamidza machinda akafamba navo akazorora murwendo urwu ravaitarisira kuti vangazosvika pamwe chete tobva tapatsanura kunozvimba kwemakumbo avo. Andinochema mwaka namazuva kuti sekuru ava vangagare vari vega asi Mwari vekudenga ngavandiitire nyasha mbiya yechikomborero isununguke inodudza kunyika vasare vakasununguka. Ndochakasunga baba ava vandakapfugama navo kuti havana chavangaita kana mbiya iyi ichiri kutandara matandarira pasina kubatsirwa kana kunozorodzwa kwembiya iyi. Saka hama vadikanwi, rubatsiro rwerwendo rwevaka vanonzwa izwi netsitsi nengoni tichanamata tiri pamwe chete. Vharo kwamuri, vharo kwamuri. Ndauya ndakakutakura jinda reumambo, ndauya ndakakutakura janda reumambo, ndauya ndakakutakura Jinda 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 reumambo. Ah, ah, amen. Zvakanaka. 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 Ndatenda. Trasmo. Pairi Creation Trasmo Paira Gita Sinjwari Jehovah Hosanna. Maikoro Daikoro Gabriel Sishmael Johane Ereja. Pai Shabinori Be Tri Peri Be Trasmo. Happy Passion Tri Periba. Motion Trapinori da Peli Be Trasmo. Zvakanaka Erija mutumwa kuera mupikisani mari matima naye rino pasi. Kumarudzi omusi wematima erino pasi. Pa5 continents dzose munobata muna vose Erija. Kune vanotenda vanosunungurwa munyasha dzedenga. Vasunungurwe kubva iko zvino nekusingaperi muzita renyu Mambo Jesu Kristu weNazareta. Amen. Trap passion, more be tree baby, motion trap light, more shabelarity, motion be morida, trabimo, peregression trapimo, peira kita signori Jehovah. Hosanna, more be trapi norede Hosanna. Taisha be more be pari be trasmo, Hosanna. Thanks Lord, my Lord Jesus, Lord, my Lord Jesus Christ. Motion trapi Lord, Lord. Amen. Amen. Zita nderako Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Amen. Baba, tinouya kwamuri panguva dzemarerekadziwa izvo masimba. Jehovha Mwari Baba. Ndichikumbirira nyika ino Baba, ndinokumbirira nyika yeZimbabwe nepasi rose kundudzi dzose dzakasiyana Baba vekumusoro kudenga. Ndimi makasarudza vatungamiriri Baba pakati penyika inotungamirirwa neMweya Mutsvene kuti vaende kunoshonga kumativi mana ose pakati penyika ino. Zvino naizvozvo mukushonga Baba mabuda kunodzvinyirira nekunosungirana chiraramo mwakana mazuva kuburikidza Baba simba renyu risati rashonga kune vamakatuma Ishe wamasimba kunozorodza mhepo dzashungurudza kuvatungamiriri venyika dzose nepasi rose. Zvino ndasvika Baba panova handipo patsime randakamisikidza pakati penyika ino, munova ndimo mune zuva nenyenyedzi dzinoera mwakana mazuva pasi pakuvira kwaro zuva. Zvino ndakumbira Baba chiteketeke chedenga kuti chiburuka mbiri yemudzimu unoera usunungure kuvana pasi, kunyange nemuranarume vapfugama nevasina Baba vasangane nesununguro. Ndizvo ndakumbira donhodzo redenga Baba pachina chedenga. Mbiri yemudzimu unoera Baba ipupurwe pakati pevapfugama pane vose vanoereswa mwakana mazuva vanopupura kupora nekusunungurwa, tichimirira zuva Baba ramakatituma kuti tizova mukati menzvimbo yerufaro muguta reHarare, iro randichaita mabasa ose achatwasanura zvirema namapofu varwere mukati mezvipatara, kunova ndiko kuparadzwa kwazvose mukati menyika ino, sekuuya kwandaita mukati meguta rino reManicaland, muguta reMutare. Ndakumbira chikombero chedenga, chikombero chevakashongwa sepakutanga Baba, chichitumwa chichitumwa zvakakwana kunobvisa izvo zvose zvimanikidzo Baba kuvanakomana nevanasikana Baba, zvimanikidzo kuvakuru nevadiki, kubviswa mumakambani Baba asina batsiro pakati penyika. Ndakumbira kushanda kuchimwe chete semvura iri mumbiya Baba, sekushanda kunoita majuru kunovaka churu. Naizvozvo Baba ndakumbira chivako chenzere imwe chete pamwe chete nechivako chekubatana kwemhuri. Mbiri yemudzimu unoera Baba ndakumbira Baba ipupurwe kumadzinza ose enyika, kubva kumutungamiriri kune kusvika kune wekupedzisira ari mukati medumbu raamai. Baba ndakumbira musununguri wemabvezuva, ndakumbira mubatidzi wemwenje asina anodzima pakati pekurarama. Ndasvika pano Baba, ndasvika paAlpha and Omega parwendo rwoupenyu. Zvino ndakumbira nyasha dzenyu Baba dzichionekwa mukati menyika ino, ichipupurwa nyika ino Baba wamasimba ose, kuti ndiyo ine utungamiriri hwenyika dzose pakati perwendo. Ndivo mune simba rechiyera chakapatsanurwa nevakarangana pakati penyika, zvatinotenda kumadzitateguru makana mazuva. Ndizvo ndauya pachikombero chemweya mutsvene kuti chiuya Jesu Kristu weNazareta, wakafira mhosva dzedu zhinji. Ukapatsanuka pazvizinzi zvavaisuvira nekuchemera parwendo. Asi nokuda kwenyu baba, ndauya pachigaro choushe cheumambo baba, kukumbira kusunungurwa kwevana nekudzikinurwa kwezvose zvanga zvakasunga pakati peuno musha baba, zvizadziswe nokuda kwezita neropa ramambo Jesu weNazareta. Ngirozi inoyera mwakana maziva, ngirozi Gabriel uchishonga pakati penguva ino, uperekedze kunyange nevanakomana baba vashosvika mukati meguta rino baba, vapupure mabasa avo kuendeka baba, sekuendeka kunoita mvura mumakungwa ose baba, vaende kunozodzwa mbiri yedenga. Ndakumbira nyasha baba mukubata kwavo, ndakumbira baba musununguri pamurandarume pamakumbo nazvose baba wamabvezuva. Ndimi mubatidzi wemwenje mukati mehana yake, ndimi chiremba chokutanga nokupedzisira mukabva mukati meguta rino renyika yeZimbabwe nemaguta ose. Komborerai nekuropafadza nekusingaperi. Amen. Baba vedu vari kudenga, ngaribatwe noutsvene, umambo hwenyu ngausvike, kuda kwenyu ngakuitwe panyika fanana nezvinoita kudenga. Tipevo nhasi kwedu kwa mazuva namazuva, tiregerere mhosva dzedu kufanana nesu tinoregerera avo vanotitadzira isu. Regai kutiisa pakuedzwa, tiponese pana wakaipa, nekuti umambo ndehwenyu namasimba ndeenyu noutsvene dzamara nousingaperi. Amen. Ndinotenda baba masununguro kubva mukati menyika ino yeZimbabwe, kufamba kwayo mhepo yasunungura pasi rose kubva pachiteuro chose chawanga uchishingaira mukati mekurarama, sekushingaira kwakaita muranda akazodzwa nenyasha kusvika pakuzobatsirana kunozorodzwa kwembiya iyi kuti nyika ichiwana dekaro kubva mukati medzinza revekwako vayera moyo nevakatandara padare ranga rakasungwa pamharadzano, rinova ndiro iri riri paimharadzano iyi. Zvino dare remharadzano pakati perwendo rwokuparadzana kwedzinza rako nemhuri yako nemurandakadzi yakwanira kunozorodzwa kwemhepo yevakazorora vakaparara pakati perwendo muhondo, ndikakununura mune zvose zvakange zvichikuvhiringa zvichida kukubaya. Makano akatarisana newe, kunyangwe nekiti dzaida kukuruma dzikakuruma ndikabvisa, asi kwakasara uturu hwandauya kuzokudzikinura. Nguva ino izere nenyasha dzenyika yeZimbabwe nepasi rose. Vana vose vanga vakatetereka venyika yeZimbabwe kumhiri kunana America, England, kupi nekupi, ndaona kudzoka kwavo, vofarira nyika ino. Vachena vose sechipiko chembiya, sechitsidzo chakatsidzwa kuti mbiya painosunungurwa, ndizokupatsanurira kuti mbiya yako iyi ndiyo yakasunga ikaparadzanisazve zvinhu zvose zvanga zvichifanirwa kuisa pachimwe chete mukati menyika. Zvino yasunungura iwe nenyika ino nevatungamiriri kubva kumukuru kusvika kune wekupedzisira mudiki, kuvakomana nevasikana, nemusha wakwako uropafadzwe, nevari kumhiri kwemakungwa vauye vasangane nemakomborero nemugove wavo wenyika kubva pambiya yawanga wakachengeta. Ngaichikuzarurira makomborero nekudekara sedekaro rakakumbirwa mukati medare remusha wakwako, rinova ndiro risingadi kuti ugare uchirohwa nehana. Zvino hana yako waakuti waakufa, ini ndauya kuuya kuzokusunungura. Nyika ichatarisana newe, vana venyika ava, vabatsiri vachawanda nevavaki vachawanda kubva muchiteuro chedare rose rawanga vachiperetera usati waziva kuti uri nhungamiri, ndiwe wakagarwa nezwi rembiri yomudzimu unoera yengirozi Gabriel yakauraya mutumbi pakutanga, ikasiya iri mhepo panyika. Zvino mhepo ndo yakunopatsanura iri dare kuti nguva yakwana, vakomana kumativi mana enyika. Kana murume uyu zvaasunungurwa, murandarume nyasha dzache asunungurwa, asunungura nenyika yose nepasi rose. Nyasha kumhepo inoera kubva nguva ino nokusingaperi. Zvirema namapofu ndakuisai mumbiya yechikomborero musangane nesurungura nokusingaperi. Ah. Zvakanaka. Itai basa baba. Tinotenda. Mbiya kumakona ose ndichakudyarai masoja enyika ndichakudyarai saizvozvi ndatodyara ndakuziva kuti ndiwo kuna komanda wemakomanda chizadzisa dare vose vaponere pano vese vari kuchema zvavari kuchema ngavaponere pano uvandudzwe kubva panguva ino nokusingaperi amen vasunungurwa mbiri yashe ndandotenda ndinotenda hoi sakanaka Eleven. Oh, no. No. Kana ndadai ndarongedza e, shinda dziya dziya moyo ndaku pana pasisina mhinganidzo naika upenyu mumvura machena mumvura kuvana kureva muteuro uchange ndatenda zvikuru tenda zvikuru ndaisa shinda yerudzi rwegirini uyo naika nechena kureva kuti sununguro iri pambiya iya ndichabata nayo ndiri kwauri kwandiri uko iwe uchiita basa uri pano pacommand center ita basa ndichiratidza zviratidzo izvo zvakatsikwa nematsimba ekumashure anoshorwa mwaka namazuva ndavaratidza iri basa ndozorodza mhepo ndazorodza mhepo ndinozorodza nenzira yekunobika doro renyika ino kuti mhepo iyi ichivhuvama mabasa ose ari kuchemerwa pasi rose nekunokomborerwa kwenyika yezimbabwe Ndiko kwandauya kuzopupura pambiya nekuuya kuzonodonhedza upenyu hwakanaka kune vakafira mumvura vese vamuke mangwanani amangwana iri mhute ichasumuka iine kuferefeta pana acharara nhasi hope dzichidzorwa kureva kuti hope dzakabirwa vana venyika yezimbabwe dzakatorwa neuchenjeri hwandauya kuzodzikinura pakati Guta rino nembiya iyoyi kunozorodzwa kwayo, kuzorodzwa kwematare emhirizhonga. Kana ichiri panze kudai, mhirizhonga inoramba yakati vwata. Zvino ndauya kuzoipa mvura yedonhodzo. Tinotenda chikomborero chenyu moyo. Tazviona sharapu yemvura yabva yatotimhoresa. Ngoma tiwani. Mazoona sei tichingosvika pamunzira tabva tanodonherwa nemvura bva tanaiwa nedenga kureva kuti pakusunga kwatakaita marimwe zuro tikati kune doro riri kubikwa pamambo Makoni regei vana vatandare vaite nhandira mukati mesango mhondoro dzidi dzipururudze nemhururu kuchitonhorerwa zvino iro ndakaridimbura ndikati ai ngatimbomira tione kana tasvika pakati pembiya ah ndaona razadziswa tinotenda nokuti tinotenda hamo nenguva yakanaka moyo tinotenda tinotenda zvikuru zvakanaka kuuya pamutumbi tinotenda pamuzinda tinotenda wedzinza guru tinotenda Zimbabwe yese ameni ngaisimudzirwe ndatenda nemusha uno usimudzirwe ndatenda nemhuri mm -hmm. idzororedzwe pano ndatenda mai vasipo ndatenda mai moyo ndinotenda mbuya moyo vadzoke ndatenda ropafadzo nenyasha ngadzisare nemi nokusingaperi nguva duku iri kuteera ndatenda muwekendi vanofanira kunge vapano nokuda kwenyasha ndatenda ngazviitwe.